kuziva tsika nemagariro edzinza rawabva semunhu mutema zvinhu zvakanyanya kukosha kupinda zvimwe zvose mukurarama kwemunhu mutema wemuAfrica. Ndinokutendai mose nekuramba muchitevera chirongwa chedu cheY16. Rangu zita ndinoitwa Kenzo. Nhasi tatsikira mumusha waHumba vanova nedare rinonzi Nyenyedzi nemvura Matare. Vanovazve varivo dura reruzivo muchirongwa ichi chatakakuparurirai chinonzi African Spirituality. Saka ndinokutendai Humba nekuwana mukana uno wekuti tinge tichikurukura nemi mukutibatsira kutidzidzisa isu vana veZimbabwe kuti tinge tichikurawo tichizivawo repasi chigare. Aiwa, tinokugamuchirai matsikira mukati medare reNyenyedzi nemvura Matare. Ini ndinoitwa Humba Makombe, mushoriwa padare. Pakufamba ndinofamba namasiziwa muyeradziwa ndo agere padivi pangu. Tinokugamuchirai. Muchivanhu kune vanhu vanoita chivanhu, kune vamwe vanenge vachiri kutanga uye vangangodaro vaine mubvunzo yakasiyana siyana inogona kusanganisira uyu wekuti kumunhu achiri kutanga kudzidza chivanhu anofanira kuziva zvipi muchivanhu. Muchivanhu munhu akura ari mukati metsika nokuyarutswa nenzira yechivanhu. Kune divi romunhu ava kunzi ava kutevedzera chivanhu. Kazhinji vanhu vanenge vachireva munhu ava kuda kurarama upenyu hunotungamirirwa nemhepo yerudzi rwekwake. Posi kuziva dzinza rokwake, kuziva kwaanobva ndo chokutanga. Imwe nhambo munhu anobarwa asingazivi dzinza rokwake, ndo panopinda mhepo yokudzinza rokwako. Kungadai kuri kutsikira dare redzinza rekwako rokutungamirira, nokuti mhepo inoona zvose zviri panyika. Yakatiziya tiripo tisipo, asi nokuti tawimba nemhepo, taisa chivimbo chedu kumhepo, tino gawi rinobva kumasvuuriro. Pokutangira kudzoka kumawambo, kuziva dzinza rako. Ukaziva dzinza rako wava kukwanisa kurarama upenyu hunotungamirirwa nemhepo mukati mechivanhu. Zvinofamba sei kuti tizova nemudzimu pasi pezuva? Uyewo vafi vose vanodzoka kuzoita mudzimu here, kana kuti pane vamwe vafi vasingagoni kuzodzoka kuita mudzimu? Vanodzoka kuzoita mudzimu ndevapi? Avo vasingazodzoki kuzoita mudzimu vanoenda kupi? Mudzimu imhepo yomunhu akamborarama, nyama yake ofa. Asi mhepo yomweya wepakusikwa pakutanga waairarama maari aine zvishuviro zvake, haifi. Sorudairo rwedu muzvitendero zvakasiyana siyana kune upenyu hunopfuurira kumberi. Mudzimu unomiririra munhu anochokuita nedzinza rako, kuti baba wababa vangu wafa, wava kudzoka somudzimu. Wanodzoka somudzimu zvaita sei? Kune nzira dzinoitwa pachivanhu zvichisiyana nemarudzi nemarudzi dzatinotevedzera tiine wimbo kuti mhepo yomufi igozodzoka semhepo yakanaka. Kunobikwa ringava doro repanozorora munhu. Tinoziva kuti munhu anonzi apinda aiswa mukati memiti, kana kuti akazorora mukati memiti. Mushure memwedzi pada munhu aparara, kunobikwa doro ringava remakonye. Inzira yekususukidza kugadzira mweya weaparara kuti kana achinge aenda kunyika dzimu, kana aine tendero dare rekunyika dzimu ragarwa, kuti uyu ane tendero nebasa panyika agone kudzoka. Kune zvimwe zvinoitwa sokubika svitsa, sokuita chenura, kurova makuwa. Ndo patinozoburitsira kuti mhepo iyi yava kudzoka. Zvakare zvine mwaka unotarisirwa munhu kana achinge azorora, kana achinge afa, kuti mudzimu
unotanga kubuda mukati menguva yakadai. Ndo matsanangurire andingapaita. Mudzimu chinhu chine chokuita nedzinza rokwako, ndo mudzimu. Zvinoreva izvo kuti munhu asina kurohwa guva haakwanisi kudzoka kuzoita mudzimu. Munhu asina kurohwa guva haakwanisi kudzoka kuzoita mudzimu unopa matare, asi mweya wake unogona kumuka uchitumidzwa rimwe zita. Somuenzaniso, munhu anogona kufa nenzira dzisiridzo kana kupondwa. Vomumusha medu havagoni kugadzira munhu iyeye. Pane tsika dziripo pachivanhu dzokuti anogona kunzi mweya wako ngauinde umbonorwa hondo kwawakaparirwa, kufa kwako hakuna kutifadza, yakanga isiri nguva yamusikavanhu. Mweya iwowo mukabika doro unogona kubuda, asi mweya womufi, asi inonzi ingozi. Asi ingozi ichibudira kudzinza rekwaari kurwisa. Asi kana akarwisa ikoko akaripirwa, mweya uya ukaripirwa, isu wenyama tiri panyika tikagutsikana, tinogona kutoubikirawo doro zvakare kuno kuti tinokutenda wakaenda ukanorwa, hana dzedu isusu dzachena dzasununguka. Pada mhepo yeuya yakutobuda kuno kusomudzimu, asi uko wari kuti ingozi, kureva kuti kune mweya yakasiyana siyana inomuka. Pada dzimwe dziri pfukwa, dzimwe dziri shungu. Saka mudzimu ndo wanhadziridzwa ukaitirwa. Asi munhu wose patsika anofanira kuti akafa otedzerwa nzira yedu yepasi chigare, zvinoita kuti agone kuinda mweya wake ugone kunozorora zvakaringana. Mukunzwisisa kwatinoita kunyika dzimu kune dare ririko, dare riri kunyika dzimu ndo rinozoti pakati pedu, iwe wakanga une zvishwiro zvausina kuzadzisa, iwe enda unomirira zvakati. Kune dare ririko rezvakawanzika zvamusika vanhu nezvakawanzika zvenyika dzimu zvatisingagoni isu kupindurira nyika dzimu. Pane dzimwe nguva paunofamba uchitsvaga kubatsirwa kumatare kana kune vanoprofita, woudzwa kunzi vabereki vako varipi, woti vakashaya. Zvonzi akauraya vabereki vako ari kutuma mweya wevabereki vako kuti unogara muvana vake, kureva kuti mweya wemubereki akafa wava kushungurudza vana vake vakasiya panyika. Ipapo zvinenge zvichifamba sei? Mutsika dzose kana pakurarama kune zvakanaka zvinofadza musika wanhu. Kune nyika yatine rudairo kuti inomiririrawo rima. Kune vane masimba okusevenzesa angava makwenzi kuita zvisirizvo, asi nokuti wanoziya zvazvinoita kutsipika, wonorwisa. Chinonyanya kuitika ndechokuti mawambo hakuna munhu anogona kurarama iye asina mubereki. Zvakafanana nomuti, haurarami usina midzi. Kureva kuti mawambo okutanga, iwe wabvuma here wabereki wako? Unowabvuma here nekuti wapenyu chete uchiti amai wakanaka kana kuti baba wakanaka? Kana wachinge wafa woti wava mweya wetsvina. Munhu chinofa inyama, asi meso nemweya wake nezvishwiro zvake anoramba akavhumbamira mhuri yake. Asi chinoita kuti tapinda muvaprofita naimo mumatare, zvinzi baba wenyu wadzorerwa mukati meimba yenyu kunoita sewanokurwisai. Inhau yekuti tine mashoko atinenge tichiburitsa nomuromo yedu isu tichiti regai vakafa wachemani, kureva kuti tatovaramba naivo vanomira padivi. Asi mwaka watinotanga kutsvakiridza nezvavo tovabvuma kuti vatitungamirire, chakanaka chinouya kudivi redu.